At SlyMedia Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We bring you live studio interactive talk shows and interviews. But as we close, I've also seen or read in the newspaper that there are some people who are leaving your party. Why? SlyMedia Tv. SlyMedia TV. Inini zita rangu ndinoitwa Tarumbidzwa Rudenya from SlyMedia. Pakamera takamirwa namukoma Silvester nei tadzoka zvekare kuchirongwa chedu chemasex workers kuti tinzwe matambudziko avari kusangana nawo kuti ndeapi. Saka ndina sista wangu andakamira nawo nhasi, saka ndida kumbovapa nguva yavo vatiudze kuti matambudziko amuri kusangana nawo semasex workers sezvo taamu lockdown kudai ndeapi. Pamusoro ini nangu zvekuti ufamba usiku zvacho zvekuti uhura izvi inini kungoita hangu but pfungwa dzangu kana munyama dzangu zvanga zvisirimo inhamo chete. Pandakauya kunoko 2014 ndakagara mumatapi ndo mandakatizwa nemurume wangu ndichibva kubocha. Saka pandakatizwa nemurume wangu ndakazongobatsirwawo nehanzvadzi yangu yaitengesa mumapotatoes kuuya kunoko kuairport. Saka patakauya kunoko 2016 vakabva vazongonzwa kuti hanzvadzi yangu yarwara here kumusha. Ndopaukangoenda kumusha kuya wobva watongondisiya ndine kablanketi 1 ini ndandine mwana wangu, ndine mwana wangu anonzi Akon asingaoni ane 11 years. Saka ndopokandisiya apa imba yeye yategara yeya wangondisiya yacho yange ichida kubhadharwa mazuva acho yange ichinzwa $50. Kuti ndizive kuti ndotangira papi kana kuti ndodi ndopandakamboita zvekutengesera amwe mai ainzi maisteni gwangwata chingwa chiya chekumbari chiya ndichifamba nemakreta ndichitengesa vachinipa 50 cents dziya dzesimbi dzati ndichingotambudzika. Ndopandakazoonawo shamwari yangu 2018 uyu watati nayo ubva atongonditi tinoira moyo tese. Ndopakangonditi sisi madima siyaini izvi mungashandisa kuti kubva makusini kubva kuma7 kusvika kuma4 michingofamba nemwana kumusana michingotengesa chingwa mupiwa 50 cents. 50 cents yacho inokusvitsa ikupi. Ndopandakangoti saka matendite sei. Ndopakanditi hai wawo siyai mwana, tsvagai munhu wokuti musiye nemwana. Musiye mwana makamuradzika ndikuratidze kumwe kunoita. Ndopatakaenda ndopandakangosvika ndakangomirwa aripo akangwarisa kandopainditi mufesi anenge asvika wanditi wada sisi wangere ndipe mari yacho, ndipe dhora racho. Ndo mazuva acho 2016 kusvika mu2017 ndipe dhora racho ndiende nawo. Sisi ndikuperekedzei dhora iri itsai pakanaka ndikuperekedzei handei muchimba ichecho ndome munosvika munhu akabuditsa weti yake momupfekedza mozokumura bhurugwa mora. Ndopandakangotanga kungozvidzidza ndichingozviita asi kusvika izvozvizvi kuzosvika 2019 ndine mwana wangu wandandakasiya kumusha kubocha anonzi Anesu mumwe wechitu. Sisi wangu kubocha hakuibvi. Ndopawanga wangonetsawo mwana wangu echingoti mai wako akangoenda usingadzoki enda kuna mai wako echimunyima chekudya. Ndopandakangoendawo paChristmas ndobva ndaona mwana apa angatoita kwashi atoiwe nemamvera aya ekuratidza kuti anga asingazvi zvakakwana. Mwana wangu taura izvozvi zvati ane 14 years. Vakomana vese vapa Akon ane 11. Saka ndakangorwadziwa mwoyo wangu kuti mwana wangu angatambudzika here ndiri mupenyu. Mai nababa vakashayika vese, hanzadziwo hadziri kungotambudzikawo. Ndopandakangotakurawo mwana wangu ndobva ndauya naye. Ndichiuya naye izvozvi kusvika izvozvi ndaingoenda paRuben ipapo handina rimwe bhawa rendinoziva. Saka munhu munoziva varume zvavanoita vanoti kana makamira kudai wanenge akasangana naye nezuro akaona vamwe vanyowani vakadzi hachaduya uya akuda mumwe ndo zvanenge achiita. Saka inini nekungoziva bhawa rangu iro riri paRuben iri ndinosvika kana kuti kuma10 kana kuti kuma11 ndakangomira kudai mahure ese mamwe anoendera $3 naiti mamwe $5 ini nangu kuti nditi ndapa pamushonga handisati. Saka ini ndinorwadziwa apa ndora handimwe
Ndinorwadziwa nekuti ndingararire nemunhu apa pamwe vana vangu futi vakuraka 14 years ndine 1 room iye ndobhadhara $30. Ndakutanga futi kufunga kuti asi ndikatora futi murume ndakorera futi mwana wangu apa vakomana vese vakarara apa yekoni wacho ane 11 years asingaoni anotanga kuti mai yekoini ko uyu ndiani wamoya naye uyu ngatitengere utingi zvandirwadza sei saka ndichishingirira kumira saka zvandakungozikanwa kana ndakatomira ndakadai murume anenge akuti ngoziva kuti ana wasi muchingori panapa hai bvai panapa nawatsuti aneta neni saka apa ndichimirira kutongoti mhuri yangu ndiwanowo chekuti ndipo chikafu ndakangomira nofunga inini kutowana mari kwangu kuketywa kwangu ka vanhu vanenge vakutongobva kunana kana kumweniwo samoi kumazoi kana kuti kupi vasiri parubheni nekuti ini ndakuzikana nyange ndikapfeka chakaita sei vanenge vakungondiziva ngoti ndiwatsi uyu akamirapo izvozvi zvandina kana kuti 3 days ndabva kubatwa rafu ndakapfekawo zvakanakawo ndobva ndatorirwa heti yangu nejaketi ndobva ndati uye kuno kundoda kutokunyenga uye kunoku apa nditasi vanhu vacho mumwe wani wacho ndaitomuziva shamwari yangu ndiyo yakazotondiperekedza kuti ndisvike pamba pemunhu iyeye apa imbavha dzinenge dzichitorwadziwa futi neni nekutiwo futi pamwe niniwo inguwo inenge yadini ndakangomira pamwe ndisinawo kana kumboketywa kana 1 short time kana kuti toti sekuti izvozvi zvanditi ipapa petinoenda pamabhesi pacho vanoita zvekuti unobvunzwa kwanzi short time imari ukati pondo vamwe vanoenda nemadhora wondobvisa bhesi re30 bond ndosara ne70 bond apa ini ndopende ndichiona kuti ndikaita izvozvo zvekuti ndonyengerwa dhora ndosara ne70 bond kudzona iyo zosvika $5 ndirini saka ini ndichitochingirira kutoti ndoda kutongoti weponde iyeyeye ndikaenda nemunhu wepondoka ndikabvisawo kana kuti $30 bond iyoyoka ndosara nedhora 70 ndinenge ndakutochi ndifiro zviripo nekuti ndikangogaya kuti ipapapa pendiri kutambura nevana vangu ndikakuzopiwa kana kuti chirwere chepabonde kana kuti ndotanga kuzoti ndapa mushonga tozozvikwanisa sei vanongu izvozvizvi umwe wachanisa aigonawo chikoro sei but mari yekuti ndimubhadharire chikoro chacho hapana umwe wacho anondinetsa achingoti maekoni madini mangu kuchikoro izvozvizvi mwana nhingi wariende kuchikoro saka ndinonzwa kurwadziwa sei apa foni yangu izvozvizvi yakaenda handina kana 3 days takaenda ndikaperekedzwa neshamwari yangu iyoyo akandiperekedza pamba pacho mukomana wacho anongoti mai vacho vechingoti anokupai izvozvizvi mwana wahanzvadzi yangu ndambomutuma ikokutenda zikanzi aiwa munozoya mangwana kumakamboenda here kumapurisa kunoripota mapurisa epadombo system mapurisa epadombo akutongoti toda mune $5 here tikuperekedzei kufoni kwacho ikokoko tisvike timubata hatotomubata iye wacho futi ndakutya futi sekuti futi ka iye wacho anoshandira futi anomwira futi parubheni apa ndobhawari ndoziva ndikazomitira futi rafu yekuti ndomuendera futi kumapurisa osungwa anozondidzokera futi pamwe nehweseri osvika futi onditsvagira vanhu ondirowa izvozvi zino randinaro ndakarohwa nemurume womunhu ndaketya naye 2017 ndichiri kudzidzira chihure izvozvo ndaketya ndaenda naye murume uyauya 3 times nofunga angangonawo kuti ndichiri kudzidzirawo zvechihure izvo mukadzi wacho atokwenyerwa handiti tete kangomira kudai wechitorwa wachienda shamwari dzake kana kuti vanomuziva zvakafanana nekuti izvo zvefoni izvi ndandisingamuzivi mukomana yeye ndaingoziva hwane wacho waifamba naye asi pane hwane wakazomuziva ndozvakafanana neizvozvo pakuzororwa kubviswa zino ndaenda naye ka3 achindipa mari yangu zveshuwa ndienda naye ndikazoti kunze kwako yedze kuma3 ndozodzwa dhoro ranopapa murume uya wangu usati wabuda achipinda mukadzi uya apa murume uya unotyawo mukadzi wake achisvika achindibata achindirowa nezvidhina achiita sekuungana dai apa mandivere akasvika paundirowa pakundibvisa zino ndikaenda futi pamapurisa ipapa zvakanza hapana kana zvavakaita futi vakutongonditi iwo utesa nezvavakaita izvozvo nemukadzi uyu zvakaita hona tsvina ye naye iwo wakadai ndiworutopedza futi mari yemu haunzwoti tsina iwo haungurewo ungati zvakaita hona mazhinga tsvina nemwana wake apa ndiri kutotambudzika kuti zino ndakateta kuribata kudai otonzi endai kurumu yakati uko ndo kunodiwa kuti muende ikoko mundotaurira nenyaya dzenyedzo dzedzo dzenhingi umwe wacho ipo
Saka zvinotondinetsa kuti ndomborarama sei. Saka yamunoti short time inenge iri nguva yakareba sei? Short time ndekungoti munhu akapfeka kondomu akaita akapedza tobuda zvinenge zvatopera. Saka zvafanira manheru lesei panight mamboona vamawana mungati munoita vangani wekuti munoti mashort nights ndasi ndaita kana 3 mashort nights kana ndaita pazuva munoona vangani vemashort nights lesei zvakanaka zvanasi? Inini hangu kana zvakato ndichimaona hangu ndokwanisa kana kuita 15 mashort time ndakaenda kurara ndichadi night. Asi 15 mukamuona anenge achida night ombati hai ndokupa kana 10 hai ndotoshingirira. Asi manje chimwe chinhu chakundinetsa ndechekuti mwana wangu manje room iyi handine room 1 iyoyo kuti ndizoti ndingazomushingirira uzoti ndoti ndiri apa ndikuti kwichi apa mwana akarara apa zvakundinetsa apa futi kuti ndiende kunaiti kumba kwemunhu futi mwana wangu asingaoni akabva futi kuda kupindirwa nembavha. Saka zviri kutonditi netsei ipapo. Saka mwana wenyu uyu muhombo uyu anozviziva here kuti ndozvamunoita? Ndiwe ndingi ndichizama kuda kuavoida kuti asaziva asi akutozviziva nekuti pendobuda usiki ipapo ndichiti ndakuenda ndodzoka ndoti nhasi anomboita mari akutongozviziva kuti mama wanotoenda kubhawa. Saka haini yangu upenyu hwakadaro kungoshingirira hangu. Dai kuri kuti ndeiona hangu kana chihausigero chaicho ndaitoshingirira hangu. Aiwa vari kuzvinzwa vari kutaura navo. Saka kuri kunzi mukawana imimi basa lesei remumba rechi munorida rese? Remumba ndotorida kana komba kwanzi nhasi kwauya munhu anda kukuroora yombati aiwa inini hangu ndoda kuroora tida kugara mumba tese nechichichi munoda here? Inini manjeka munhu wanda kutongoda inda munhu atobvauzera nofunga muruzwana. Inini munhu wanda kutongoda munhu anoda vana vangu apa unenge uri munhu wechikuru. Unodawo vana vangu kwete kuti unenge wakundiitira rafu kuvana vangu futi. Inini hangu wechikuru uyu anenge ane makore mangani? Hazvo kuma 50 kana kuti 49 chichikwira ikoko komukaona kana kabhuteni kenye kana vakati haine pamandanakirwa kandanakirwa aiwa kadika akaiti ndokanozoti une vanofanika nsinga unuyu anongoti disturba kuya. Saka munhu wechikuru ane kakunzwa dzidziso anonge achiziva kuti ndakamboberekawo. Saka haini nangu munhu kutogara hangu nenini ndotomuda hangu ini asi munhu wechikuru. Munhu wechikuru ndiwa muri kunyatsoda wakuziva kuti vana kubereka kunorwadza ndiye munhu wandoda hangu zvekubawa zvacho pangodoka kudai unotanga kufunga kuti ndiita sei apa izvozvi zimba hamuna kana sauti iya inoita 30 bond iya hamuna patoyatsawira wangu echiti handei ndatongoti nhai mwari wangu mwari wandibvira neti chokwanotaura chokwadi nekuti mumba hamuna kana apa karedhiyo kangu kakakafa apa lockdown yauya iyi yangoita zvekundijuma because apa ndaifambira chiredhiyo changu chakatsvaka mari kese kakabva kapera ndichigadzirisa chiredhiyo changu. Apa lockdown yangoita zvekundijuma because chiredhiyo ichocho ndo chatondizondiita kundidzwisa kuti lockdown mutsi wakati apa handina kana sauti kana chimba. Sane makefyu aya manje kefyu iri kunzi 6:30 mune matoenda here kubasa kutoti ndatoenda kubasa kefyu 6:30 munhu isakunzi anenge amba make ndozvendiri kukumbira kuti hei akomana zvakaoma ipapa ndaonda kureba mutsipa kudai nekufunga kuti nei mini ndomboita sei apa landlord anenge achitotarisira kutoti totoda mari yangu nhasi waafoka handiti kutaura kudai musa 5 mangwana vanenge vachitoda kutoti mari yangu apa ndini ndega ndiripo pamba ipapo. Saka obviously munoziva kuti munhu anenge achitonetsera kutoti iwewe ndiwe unodi ndiri kutoda mari yangu iyoyo. Saka nekefi yaita iyi zviri kuchiti stress apa ndino kana pekubikirawo pakambotiwo zvinoita masawiro angu ndotoita zvekubika zvezve nemasodhast aya ekutsindira apa masodhast acho hakuna vana vangu anoita zvekutoenda kumuhunuko vechitondotsvaga techiuya techibika muriwo mumvura uyu unonzi hanzi muini kasunika kaya ndo muriwo ndirotodya iwoyo utsingu wakangodaro wakangodaro sina kana domasi kana chi asi ndongochingirira ngoti mwari chero tangorarama zvakadaro zvakaoma vedu. Saka zvatakupedza kudai so program yedu ndoda kuti mutaurire mhuri yeZimbabwe zvamungadai mimi kubatsirwa
vanhu vachinza zvamungadai mimi kuti mundikaitirwa izvi aiwa inini zvinhu zvangu zvinoita sezvinofamba. Inini hangu chikuru hangu chandaitokumbira hangu ka ndechekuti dai vangondionerawo kana kuti kamari kekuti mwana wangu asingaoni uyu angobatsirwawo kana kuti ngotiwo chikafu so chikungotiwo tiwanawo pekubatawo chete ndozvandaingokumbirawo kana zvimwe zvekungoti nditi asi ndongoda kuti ndinge ndine mhuri yangu padhuze nekuti handina kana mubereki vese vakapera kushayikana nehanzvadzi ndikangoti kumupa izvozvi kwasara hanzvadzi yangu 1 apa ine bofo nemhuri yayo hapana kana pekutangira saka zvakandiomera mupenyu. Saka zviyananga ndichitaurana nezita hai ndototaura zita rangu chairo chairo Mary Dzitiro. Alright, sanga tichitaura naMary Dzitiro today. So mangonzwa zvichemo zvake. Kuna avo vanokwanisa kubatsira, batsirai. Go to our Facebook page SlyMedia Production, like and share. Kana usingakwanisa kubatsira nezvanongochikwanisa, like the page and share. Unenge watobatsirawo zvakawanda. Thank you. Tazanganiswa neSlyMedia TV.